but first day randatanga kuenda takabva ndakaenda kuri kuma Avenue patangosvika takamira pa touchline ndantori nefriend yangu yange yandiunza ikoko yanga yagara iri muindustry takabva tanokechwa tese tiri 2 nemunhu 1 ka1 saka inini kuti nditaure price nansanda kunyatsoiziva ndakangoti yotaura ukataura tese unobva watongoti ningiri naipo unongoti short term mari yakati uchiminzi kuti yakuziva kuti pavanhu 2 ndiri kubhadhara mari yakati taendeswa takabva tapinda mota driver mataendeswa kulodge tichisvika tinopinda ndaifunga kuti zvimwe mumwe achanzi muroom make uyonzi muroom make opota achitaka uya uku kaoya uku ayo haana kudaro tichitosvika tichitopinda takatonzanzi bvisai hembe izvo tese ka1 panguva imwe iwewe wacho inini neshamwari yangu tese ka1 tinobvisa hembe tichitopinda mubhavha tichinogeza tese tiri 3 hazvinei nekunyarana se first day zvinhu zvairema but unongoti hapana zvekuzviita ndo zvatovapo semutabva kunogeza tichidzoka tikurara futi pasame bed umoku mufesi pakati akapedza ukouya uko kana ane torara paanomukira otagidzisa mai vakaiswa zvigunwa ndainzwa ichitaurwa naiye chibanda manasi ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya ngadzisa kupotse itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi right yeah taakutorekodha taakutobuda paTV so kusangana kwatiri kuita zvakare pachirongwa chedu chamazuva ese Bishu reality show asi tisati tapinda muchirongwa handine zviziviso zvandinazvo panapa zvakawanda zvandada kuti ndikuzivisei. Chekutanga nechekuti chirongwa chinechi hachibvumidzwe kuona vana vadiki vari pasi pe18 vanyarikani ende munoona murunzo dzakasiyana siyana. Hakuna munhu anomanikidzwa kubuda this video handitika pakubuda pachirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa. Vasingafaririwo chirongwa chinechi musaone mirirai zvirongwa zvamunofarira handitika. So tina atete vatinawo panapa ndofunga akasiye kutanga takangoita zvido zvenyu makati aiwa atete ngavadzoke saka vadzoka. Atete regai ntange ndakuzivisa kuti muri kubuda paTV nyika yese iri kukuonai. Tinotenda nekubuda kwese kumativi mane enyika handitika. Mazvijaira? Tazvijaira. Tisati tapinda muvidhio atete vari panapa vanoraramawo nekutengesa bonde handitika. Just in case kana ungosina kuona imwe video yatakaita yekutanga unongodzokera kumashure ungonyora kuti wejongwe pabonde part 1 inobva yabuda. Inda kuita nchikanganwa zita renyu? Ndonzifungisai. Fungi. Right. Last time takapesera papi zvi? Last time takapera pamurumu wechi2 apa. Muchindibvunza kuti murumu wangu wechi2 ndakazomusiya zvaita sei. Ndo patakaperera. Hapasi pamurumu wechi3 here? Tadarika pamurumu wechi2. Aiwa kana anga awe kupedzisira pana chakaipa. Tinongopinda totaura. Alright. Handi pane wekupedzisira wacho tinzwi kuti zvakamira sei? Wekupedzisira sekutara kwandakamboita kachidimbu kuti handina kunge ndakasiyana naye nekuda kwake asi ndakasiyana naye nekuda kwevabereki vake nevana vake. Otherwise kana nhasi akadzoka achiti ngatidzokerane aiwa ndomuda tinotodzokera kumba kusazoziva kuti nezvandakuita izvi anozova comfortable here kunge achidzokedzana zvenene. Alright. Saka I think nyaya iyoyo takaitaura. I think nyaya dzevarume vese tekitadzipedza yekutanga newechi2 newechi3 tadzipedza. Saka nhasi tada pipe hatina kuzonatsaita deep kana sada kuti takuda kupinda deep handitika. Da kuziva kuti bonde iri munotengesera kupi? Bonde ndinotengesera kumabhao. Ndinoenda kwakasiyana siyana but kwete mudhuze nekumba. Asi ndinoenda kwakasiyana siyana ndokwandotengesera. Kupi kwacho kwakasiyana siyana kwacho tokwada unazonzwisisa? KwaMutare muno macho kunana Jongoko ndinoenda. Motokwira bhazi kuenda KwaMutare
sevhisa varume vanenge variko ndokunenge kuine mari panguva yacho handite ichitsvaga mari uko kune magweja kunoku kune macivil servants nechi vanozotambira kupera kwemwedzi uko kondozoti every time vanenge vainadzo saka inini sechinhu chandie nchitsvaga ndototeera kwachiri. tiripanzwisisa saka ada kunzwisisa kuti pashort time kana muchinge maenda kwamutare short time yenyu inenge ichita mari manje short time 10 kana munhu ataiwa yaasida ke short time auda sleep over inenge ichita mari zvakuendera nekuti taenda nguvai kumba kana ukanitorawo zvekuma 10 11 12 kusvika zvekuma 1 ane chido $30 asi kana wakuzonitorawo zvekuma 2 3 kunze kwakunoedza aiwa $20 kana usina 15 ndogona kuenda newe. Ko munhu akangokutorai muchangosvika maybe around 5 6 ipapo panenge pasina chakashata. Kana akanditora around 5 6 zvinenge zvakatonakirawo nekwandiri kozi uchabvisa yako ndichisvika ndingatozombosvike pakurara tisina chatadya uchatombotenga pane chingwa pane chi wotombomira sababa panguva iyoyo kusvika mangwana waenda saka undanga wabvisa yangu woisa pasaidi kana iri $30 kana iri $40 yatawirirana woisa pasaidi $20 ndiyo yatawirirana and then ndasvika kumboko nezvimwewo zvauchaplaya sababa vanenge vari panzvimbo panguva iyo. tozada kunzwisisa kuti zvacho zvii aiwa pane pekuti wanitora na6 obviously tichada kudya saka tinotobika tichatoda muriwo ndo patinenge tiri mudhuze mumo tichimboyemerera neimi murume anobatwa zvakanaka zvekuti anonotenga nehuku wawasangana naye nhasi anonotenga nehuku moenda munobika motodya mangwana ini ndinosara nditori ne benefit cause hapana patingambodya huku yese ikapera. saka huku moita sei huku motakura muchine munoita sei kana yasara aiwa kana yasara yangu zveiwo chipesanisa ako oenda zvekuti yapera kana kuti haina zvazvichineini so long iyo zvauri kuda chezvo zvadini zvaita. tiri kupanzwisisa but imi mntu achikwadika ndofunga ndaita mavhidhiyo ano akawanda imi munenge munodhura imi munhu wekuairport andaizira $10 time handiti kuairport kwacho havatozviziva handitoitiri ikoko chero ukatofamba uchiti ndo zvandinoita unorambirwa hapana anotombozvibvuma nekuti handitoitiri local ndosika ndataura ndoitira kunzvimbo dzine mari like magweja gweja arwadziwe nemari plus munhu vazhinji vanogara mumagweja uko havaende kudzimba nguva dzese vanenge vangori mumunda vachiita nezvo plus vanoti vakabata mari nhasi mutemo wegweja anoti mangwana ndowanaini saka hana kana basa nezvakawanda ndosika ndati ndinoda kuenda kune nzvimbo dzine mari dzandoziva kuti dzinotoreka mari izi than kunoko iwe mucivil servants uchatasiro ndikupiwa pay yangu 150 pamwedzi pa 150 pamwedzi ndikakuudza kuti ndikuda $10 short time haumbofa kwaibudisa hazvitomboiti. saka varombo havachanakirwe romana musadaro mani musatidaro mani aiwa zvakuenderana nekuti unenge wagona kupinda munhu sei varombo vanodya but zvakuenderana nekuti wapinda sei munhu wacho kuti musvike pakunyatsonzwanana. Vazhinji ndo vanozoya vachiita zifi permanent sekuti anenge akutonoti kuti mari yangu iri mumwe ishandika haisi kukwana kana kuti haibuditsi haitoiti saka the best way ndofana kuya semufesi wako ndopatiita kuti ndani permanent boyfriend wakuchikwanisa kudyawo wakasununguka pasina mari yakawanda yauchabvisa muhungu asi kupera kwemwedzi kandiye ndichida. machi mari dzamafiga amataura ema 30 40 amusadaro atete ndikatota tomboti lese ndati $10 short time ndokunotobuda mumundani kana kuti $20 pa short time because the more yandichasirara newe the more yandichasangana newe ndinokuitira zvimwe zvekuti zvawanga usingatarisire kuti ndokuita pandonyatsonoti izvozvo waamunguva yako chaiyo chaiyo yekuti waakuda kunopedza ndinobva ndakukandira uko ndobva ndati kana usina kuisa $5 buda muno kana kuti ngati toenda hapasina zvatichaita iwe nekurwadziwa sekuti uda kupedzesa uchatoitutsira uchiitutsira uchinipe mwe 5 yamari ya 15 hapana pauchazombobuda wakadaro nekuti ndechitoda iri ndikuda mari ndikushanda zvine target iwe unenge uchidiwa kuti zvinhu zvako zvidini zviiti zvawafambira saka tofanira kubalansisa kwese ndikatotaura $10 kazhinji handitozobudi nayo yega ndotobuda yawanda yatowedzera.
Alright. Zuva ramakakechwa imimi rine munhu akakupai mari yakawanda yenge iri mari ramakakechwa right sleep off. Alright. Aini hangu pandakakechwa pandakaita mari pandichiri kunyatso remember mu100 ndakapinda but handina kuita one day. Munhu ndakaturana naye ndobva taenda anga ari munhu ane mari dzake zvisho. Takainoita 2 days tinaye ndine ndichimbopa time naye kwese kwaenda naye zvese zvaari kuda ndichimuitira. Kuzobva kwangu iko ndakabva ndiri kuma$100 pa 2 days. Makaenda naye kupi kwasho chaizvo? Nazotsanangura kuti makaenda naye kupi? Ndakaenda naye kumba kwake kuMurambi kwaMutare ndokwaanogara. Saka ndakaenda kumba chaiko anga atori nemamwe mafriends ake kusazozova hakungoti mafriends angu akazobvoni anga ino wake mafriends ndobva timatsvagire vamwe vasikana mandavatsvagira mafriends angu mbataenda tichisvikawo ini ndandine bedroom yangu newangu avawo mbawapuhwawo mabedrooms avo tichifara kana akada kuti izvi zvingatiindi kana kuti kwakati totodriva mota totoenda tichiita zvaari kuda panguva yaari kudini yaari kuda akati izvi zvinda kuda kunogocha kwakati tichienda tichinoita zvaaida. Makaruwa marounds mangani pa 2 days dzese? Pa 2 days ndinganyepi takaruwa about 3 sekuti munhu anga asingadi munhu wekunyanyoita zvebonde. In fact aida munhu wekufara naye, aida munhu wekuti afare naye. Tambodzokera zuva renyu rekutanga paive makambotudza zuva ramakabviswa kumhandara kuti tada kubvisa zuva rekutanga kuenda patouchline makatanga sei? Kana mune munhu akakudzidzisai kana kuti nazotanga zvakafamba sei? First then kutanga kuti haiwa maakukechesa zvo masaina kuti haiwa maakuita zvechihure. Zvekuzoti ndasaina ndakuita zvechihure handina kungotanga nekuenda patouchline. Zvinoitika ndezvekuti bhodhi yako inotonyadzisa kana kuti ndinongoibvisira munhu wese wese. Zvinhu zvinotombotora kurema kandi zvinotombopedza time kuti zvizova mauri. At first chinhu chakatanga kuti ndiite izvi inyaya yenhamo pekuti ndinenge ndakushaya mari yerendi, ndenda kushaya mari yechikafu, ndenda kushaya mari ndonoti mari icho acho handina richo randokwanisa kuita muno mapatime achahudaidzwe pese pese haumawani. Wobva wati chivhenda chicho tinongoenda chinongotsva nezuva tirimo muchingotengesa but hakuna chinobuda chekuti chinokwanisa kunyatsorindiranamisa zvakakwanira sezvandinoda. So ndichida mari yerent umwe mwedzi wapera wati fambe landlord vainetsa nemari yavo zveshuwa but ndanga ndine munhu aindida but ndanga ndisingamudi. Aigara achirequesta bonde kwandiri but ndisingadi but akazosvika pakunditi kana uchida mari cause ainzwa zvandaita kuti zvandaitaura. In fact ndaiti mari yerent izvizvi zvanhu zvakandiomera. Achibva ati kana uchida mari yerent ndinokwanisa kukupa but unofanira kutanga warara neni usiku hwese ndomuka ndichikupa mari yako yerent. Zvakambonitorera kurema kuti ndimuzvigamuchire kuti ndozvitoripo ndotorara ndakatoningirina mumwe murume futi zvaimbonditorera kurema kuzoguma ndatongoona kuti panapa hapana kusiri kufa zvese zvakangofanana. Vandakatombovhurira vachienda kwavhurira se vamwe chete apa nechakambosiyana. Saka ndo pandakatanga kuti ndakuita zvekukechesa kwakuchitora mari kwauchirara nemurume waya usiku wese pandatangira ipapo. Saka pandakazotanga kuenda kumastreets ndanga ndisina nyadzi dzakanyanya sekuti ndanga ndakatopa hana yangu nepfungwa dzangu ndozvitoripo ndozvandakutoita zvinokwanisa kuti ndiwane mari fast. Alright. Munhu uyu anga ari muwakidzani kana kuti inga akamira sei? Munhu anga ari mwana walandlord wepamba pandaigara. Saka kuti aregedze kundipa mari, kamari inofanira kuendera kumaparents ake kwete kwaari. Otherwise dai anga ari iye muridza taigona kungoita hedu bonde zvobva zvangosila zvakadaro asina kundipa mari but nekuda kuti inenge ichida kuenda kumaparents ake haisi kuenda kwaari zvaisagona kuti asandipi. Ipapo mematosiyana kudhara nana baba mematosiyana kudhara navanhu vakakuroora iwe sanditi?
aiwa apa tatasiyana ndanga ndisisina ndandasingo aigona here mufana aita sengari wechidiki ngara ichi nezosana zvichi aiwa kugona aigona aiziva basa saka akanga ukechaika 1 kana kuti akangete atoye ngoma ndiyo atakati zinge takutongoenderera tichingoenderera paanenge aine mari otoonana kana usina mari hatizivani kana uine mari aiwa unouya asi kana usina mari hatichatozivani sekuti kana ndakutoita basa iri kai ndakutotarisira kuva nemari nguva dzese ende kazhinji kuti uzonyatsoti wazowana wako permanent inodiwa but kashoma kunyatsofilila mafeelings kumunhu wese wese izvi zvinenge zviri zvemari unofanira kungoisa pfungwa dzako dzengoti izvi ndezvemari hazvisi zvemafeelings cause ukaita zvemafeelings ukazomona ane mumwe ndopakuzokecha feelings zvekuti unenge wakuzoita noise wakutozoreacta zvimwe zvekuti unogona kuzoita violence saka kana uchiita izvi haufanire kuva nefeeling pamunhu ita zvekutsvaga mari chete wako wefeeling unofanira kunge uinayo kana 1 wekuti ndiwo unonyatsoti aiwa kana baba vasvika ka ndibaba manje bonde wakariita usina feeling ka unoona kurwadziwa kapozi kana usina kuzvisa mumind mako hautotesi ndipo ndakuzorwadziwa manje munozozvifambisa sei aiwa hautomborwadzirwi cause zvagara protection rine mafuta uchitoripfeka rinotongotsvedza rinotongoenda rega apa hatisi kushandisa direct musaga tinenge tichishandisa maprotection so maprotection ane mafuta saka hazvimbofe zvakandiefecta zve zvakatopfava zvakatodaro alright hatiri kupanzwisisa rent yenyu mimi maibhadhara mari ndaibhadhara 35 then mupana uyu alright ifirst day renyu memusati maundazoziva mari serika mupana uyu makamuchaja mari first time makamuchaja mari then panotera pacho maimuchaja mari pakuzotera kweso kwanga ungoti hake chero paainapo sekuti munhu akambondibatsira at first but pekutanga pakatobvisa mari yerendi chaiyo cause anga ari mwana walandlord vangu aitoziva kuti kumba kwavo ndiri kutotaura ndiri kudirwa mari yerendi mari yakati saka akatouya akatogadzirira mari yerendi yakatongokwanirana but pamwe pese apa akuziva kuti ndine zvimwewo zvandakuitaita anga kuuyawo nechero paanenge ainapo vari makanzwa sei muchipiwa mari yakakwana ndo pakabva panyanyokwezva pfungwa dzangu kuti regai ndichingoita izvozvi sekuti ndo zvinotounza mari fast ende zvinounzawo mari inenge iri nani cause ndikada kutarisa kuti pandaimboenda kunotengesa ndinogona kubva kunotengesa ndinenge na$6 pa$6 ndo pandobvisa mari yekodhesa ndo pandotobvisa mari kuti nditenge muriwo kuti ndidye ndo pandobvisa mari yegasi hazvichatobalansi but alright mufana uyu mwana walandlord akaita sei akanakirwa here muchimbopita makazvarisai muti akafara akaita sei after a long struggle makazobvuma kumvurira gumbo aiwa kunakirwa akanakirwa kana nanhasi anotonetsa anenge achitoda paanenge angonzwa kutoda anotonditsvaga uko zvaanenge achibhadhira mari manje izvizvi yacustomer yabig customer nenge yacustomer ke kana kumashopu handiti kune customer ke kwese kune customer ke pane munhu waunonyatsonzwanana naye zvekuti dzimwe dzenguva chero asingatodi bonde racho anogona kutokubatsira nezvauri kuda saka munhu akadaro pamwe pacho chero asitorina mari ndinogona kutongomuvhurira sekuti munhu anotombondibatsirawo zvinhu zvakandiomera asi neine zvimwe zvaanenge achizoda saka ndopa muchiri kugara kana kuti aiwa izvi ndakatama ndakugara hangu kumwe but tinenge tichingoonana sei makatama chakazoita kuti nditame ndechekuti munhu anenge akapindawo nekamoyo mbichana sekuti munongoziva kuti basa iri kaita tine kamubatiro kakasiyana nemubatiro unoitwa mumba saka munhu akazonzwa kamubatiro akamanje kuzoti azongokusiya kashoma zvinhu zvinonetsa kunze kwemunhu anenge angokecha achienda zvemusiwo but kana watori padhuze kuchienda tamboita kana 2-3 times akuzosiyana kwacho kunoti netsei mbichana sekuti kamubatiro ndo kanenge azodini kazosiyana so nanda kuti ndikauya nevamwe anenge akuzorwadzirwa saka ari kutopindayo ari kunotoitei ndo zvaari kunoita zvandinge ndichiita saka zvazvakumubata kuzosvika pakuti regai hangu ndidini ndisuduruke ndiende kusina anondisturb right ya ndapanzwa tada kuchienda alright apa ndo first day renyu kairi
pamba kapa mnaenda ku touchline amenda kupa mnaita sei tada right mabva ipapa makazotanga ndoenda ku touchline kana makaenda kubawa makatangira papi chap ya ndabve ipapa ndinotanga nekupinda mubawa kungotanga nekungopinda mubawa zvinhu zvinorema ndakatombotanga kutodzidzira kutonwa doro kuti ndiwane kozi ukanwa doro unenge wakunzwa kamuka wefi kamwe chero zvikanzi panapa pakaita sei hauchanyari sana ndine ndanda kutambawo nevamwe vanhu vaiita izvozvo vangazosvika pakundisvitsa kubawa ndizotanga kupinda mubawa but zvaisa izi waitombotanga watombodhakwa uchitori kumba kuti uwane kubvisa nyadzi kuti kwauri kuenda kunokurerukira kusvika sekuti kana uri soba zvinoda wama zviri saizvezvi andosvika. Alright, tada kunzwisisa kuti first day renyu manje riri kubva oro patouchline nakatanga kukechai zvakafamba sei? Ya, munhu akatanga kunikecha first day pandatanga kuenda patouchline ndakanisanda kunyatsoziva maprice kuti maprice achona ndinomboti mari ndinozoti chi but first day randatanga kuenda takabva ndakaenda kuri kuma avenue patangosvika takamira patouchline ndanditori nefriend yangu yange yandiunza ikoko yanga yagara iri muindustry takabva tanokechwa tese tiri 2 nemunhu 1 ka1 saka inini kuti nditaure price ndanisanda kunyatsoiziva ndakangoti yotaura ukataura tese unobva watongoti ningiri naipapo unongoti shotemi mari yakati uchiminzi kuti yakuziva kuti pavanhu 2 ndiri kubhadhara mari yakati taendeswa takabva tapinda mota vatadhiraivha vataendeswa kulodge tichisvika tinopinda ndaifunga kuti zvimwe mumwe achanzi muroom make uyonzi muroom make opota achitakauya uku kaoya uku aiyo haana kudaro tichitosvika tichitopinda takatononzi bvisai hembe izvo tese ka1 panguva imwe iwewe wacho inini neshamwari yangu tese ka1 tinobvisa hembe tichitopinda mubhavha tichinogeza tese tiri 3 hazvinei nekunyarana sefirst day zvinhu zvairema but unongoti hapana zvekuzviita ndo zvatovapo semutabva kunogeza tichidzoka tikurara futi pasame bed umoku mufesi pakati akapedza ukouya uku kana ane torara paanomukira otagidzisa otangira ipapo achienda mberi kusvika kunze kuedzi kunze kwachena kwauchizobuda edu kwakuchienda ndopandakatanga kunyatsozoti ipapo ndanga ndatobviswa nyadzi kudhara cause at first ndakatotanga kutokechwa ndichisanganiswa nefriend yangu tichipinda same room same bed tese tiri naked saka kumberi kwanga kusingachatyise utori ma1 kwanga ndabva ndokwairema ndaunazonzwisisa ndakuti munazotsanangura mchana yenyu musingamhanye pathreesome yamakaitai chekutanga da kuziva kuti makashandisa condom here takashandisa maprotector aiti akabva uko akaita uko akapedza anobva abvisa uchinja oenda uko light renge rakadzima ranga riri on. Alright. Pano pada kunzwisisa aite kana kuti akamboita uko zvemaseconds ovosomora oita uri kuzvemaseconds kana kuti akati akapedza paakarasa mbeu kuside A ova ambozorora opfeka rimwe condom ozonoita futi kuside B orasa mbeu ozorora opfeka rimwe condom kana kuti aichinyasa ngoti aita sei dozozozizezvo aita zvokuita sei tiudze chokwadi ayo aichinjanisa asati apedza tikaona maybe akonoti aakuda kunopedza obva achinja paanoenda kwanika kutotangisa uzopedzera uko kuti paevery round ramaiita tese taifanira kunge tichitorara nayo. aibva abvisa kondomu oisa rimwe here kana kuti aingoti kubvisa kusvotora kuisa aita zvekuita sei? aibvisa opfeka harinetse kupfeka kana mofanira kuti tamuri active because ukanzi uku zvakadaro hausi kuzoti munhu akamira sei kana muchienda kunokechwa hatingoendi kungoenda kungono because vamwe vacho uneteti story nazvirwere tichitozviprotectawo kuti tisabatire zvinhu zvakafanana neizvozvo saka tinotozama nepatinogona napo kuti titoita active yekuti uchengetedze futi wako utano.
Saka pa first round apa akazorasira mbeu kuside kupi manje because mati aichinja sai dai. Ayo ndaida hangu kutangwa. Ndinangu ndakatangwa. Loko akatanga kuside kwenye. Atinopedzisira ku friend yangu. Alright. Ko right usiku akaita marounds mangani? Akaita 2 usiku, 1 kunze kwaedza makuseni. Saka alright akakowa zvakawanda ndiani manje apa akaitwa akarasira akafanana. Andibvunza maitwa zvakafanana ndopanzwisa but kwa akarasira mbeu ka 2 kuside kupi? Kuside kushamwari yangu. Cause at first ndindakatangwa. Pechi2 mbati chimbotangwa uyu vandatangwa. Saka kechi3 ndakabva ndati iwe chidini? Chitangwawo cause ndina. Alright. Saka muda usotekana here because mwakafeverwa mwakaitwa ka 2 imi mwakaitwa neka 1. Aiwa izvi ndanisina basa nacho. Changa ndine basa nacho yaive mari. Ndanga ndisina basa nezvakawanda izvi. Changa nditorine basa nacho imari. Chero tapuwa mari dzakafanana. Papa sina chakaita. Saka alright makapiwa mari manje pamunhu manje. Takapiwa ma 2020. Alright. Aiwa tapanzwisisa. Ndo second day here. Andi pa third day makazowanira munhu kupi zvakare. Saka makaita lucky rongoti second day makangotongona munhu akuda sleep over. Ndo kazhinji kacho. Kana waenda uko hava shoma in plus zvekukechesa zvemashort time. Ndanga ndisina kuzvijaira stereki. Uye nepekuitira. Unenge usina paunoti apa ndo pandinoitira apa ndo. Unenge uchiri munyowani. Wasiyana nevanhu vagara vatori muindustry. Saka at first kashoma unenge uchitongotsvaga vema night shift. Vema short time vanenge vari vashoma. Kunze kwekunge watowanira munhu kudhuze nekumba kwaunogara. Unenge uina accommodation yekuti uone kunoita short time. Right, tada kuenda pa Green. Pa day number 3 munhu akakukechai akakukecherai kupi chii chakaitika inge iri 3 somewhere futi natso tsanangurai. Day number 3 ndakakechwa takutodzoka. Takaenda kwa ndinombona makastoma ndaitomawana emashort time but pekuitira ndo paindinetsa. Andikati zveizvi handingambozvikwanisi plus mutown. Takutodzoka takutokwira makombi kutodzoka ndo pandakasangana wandakasangana naye. Vanhu tinogara ipi ndikandogara kwepwete so. Imari pandangoti $15. Mbato right pinda mota tiende. Patatozopinda nevamwe mafriends angu takutoenda sekuti tatatowana free transport. Yekutodzoka kumba. Kwa kudzoka vamwe vachisarawo mumabhawa kwepwete isi ndichipfuurira kumba nemunhu wangu ndichinorara. Right 15 sakaenda machipisa pa 15 night. Munoziva kuti uchiri kutanga munhu ari kutanga neraagogodera pabasa vanhu 2 vakasiyana. Uchiri kutanga munogona kundibvunza kuti chakati imarika ndinokasira kurohwa nehana ndogona ngoti chero zvandataura sekuti hana yangu inenge ichidini ichirohwa but kana ndaasiniya ndopekuti ndienda kudedzera kuti aiwe kana usingaderegedza ndati mari yakati but uchiri kutanga hana yaita seinorova saka unenge uchikosaka ndikamuti munhu ndikuenda anotobvuma anogona kuramba. Ko zuva rechi4 aiwa rechi4 yanga zvazvakuita zvichipinda muropa muropa. taunzisa kuti makawana wangani zuva rechi4 makaitira kupi? Alright. Zuva rechi4 takaenda kwa Brad kumagaba. Ichiri kutanga kuvhurwa, yanga ichiri kutanga kuvhurwa. Andakamboita mari musi wacho. Ndakatobvawo kunditori zvokuma $50. Kumagaba kwamutaura kumbariwo? Kumbari. Ndakatobva kundiri zvokuma $50. Taingopinda kuseri unongoti kumukoto kune matoilets neini. Ungoti munhu chimgotenderera ikoko mari yangu ndatoisa munhu. Short time mari $5, $10, $7 yatitawirirana. Wotanga wandipa ndogara ndaisa pakanaka nokuti tenderera wakadai. Kutotenderera ndotosvika ndotopedza bhora rangu ndotodzoka mukati. Ndakutotangidzazve. Atete munenge mune nyaya yahombe. Matailets amaitira ndeechirume ndeechikadzi. Chero. Kana wadhakwa utombozvifungi zvekuti ndiri mutoilet yechirume toilet yechikadzi kana wadhakwa haumbonyatsozvisi mumusoro. Unenge wakutongoita zvinhu zvokungoti iwewo zvako zvidini zviite. Tete.
Mwana wobva wauya wachida unoita weti zvenyu mokuonai muri mutereri muri busy muri chichi. Mira ikoko. Chitombomira ikoko. Kana muchikwanisa kumira motomira kana muriwo ndirurani munongopfuurawo muchienda. Manje ndozosiwa wangu matereti emubhawa anenge achinuhwa mana matereti emubhawa mana. Ndopa ndozobva ndini yakawanda manje pa. Cause pamatoilets ekubva mune muchinhuhwa saka ine kuda kuti uite fast mudzokere kubasa. Iwo ukazoita chinono ndo chinozoita kuti homwe yako izosara yasukwa. Inenge isisiriwo mhosva yangu. Saka iwo kana utori munhu akangwara unofanira kuchiita fast zvinhu zvako utogara wapedza. Cause ukanonoka ndicharamba ndichikubudisisa imwe mari. Alright. Saka zuva iri kana muchiri kurangarira makasangana nedzingani zuva iri? Kutaura chokwadi kana ndichiri kurangarira ndenge ndakasangana ne4 5. Ya pa 4 5. But mati maita $5 kana kuti kuna umwe waibhadharawo hawo dzakawanda kudarika ma5 kana zvakafamba sei? Pa 4 5 wani akazuva we9. Alright. Vandachibatanidza yese kuma short time ne9. Uye kana ndichiri mukati momo pane mumwe anogona ngosvika obva kuti uri kunoi. Vandati ndiri kunwa doro rakati. Paanosiya abhadhara umwe achauya futi obva ati uri kunoi. Ini ndine kunwa doro rakati anongosiya abhadhara kukaunda ini ndinde ndichitoranya nemusikana wokukaunda. Shamwari rine doro rangu rabhadhirwe koko ndire mari yakati. Saka ini ndichamwa akati ndidzosere mari yangu. Banzwisisa. Saka zveku pamatoilets amataura apa nanhasi pachiri kutoitwa iyoyo here? Zvaizvezvi ndaane time. Kubva zvandakamboenda kwamutare ndichidzoka ndaane time ndisina kumbokusvika. Saka ndisi kuziva kuti kuchiri kuitwa iyoyo here kana kuti but ranga riri kubhawa hombe richiriko chete. Alright, ndiri kupanzwisisa. Saidi rekumbara ndiri kumagaba ndini? Kumbari kumagaba. Ndiri kupanzwisisa. Hande ide namba chiko ndiri kwechifoka. Akanga ambokuintroduce ai kuenda iko kwabhodhi kwacho ndiani? Shamwari yangu. Hande zuva rechi5 chii chakaitika zuva rechi5 makadzokera same place kana kuti makaenda kumwe kuno? Sekuti ndaifamba nemagogodera tanga takungotenderera taisaenda panzvimbo 1. Taite kutenderera tichienda kwakasiyana siyana. Nasi tikaenda kutauni mangwana toenda uko mangwana tinenge tiri around mangwana todai mangwana pamwe pacho futi ndokuti makastoma awandi auya kozi ndikati nhasi wandikecha mangwana unondoona futi soro mangwana unondoona futi unoguma kutoboikana nenizvo totoguma tisingisina makastoma. Saka uende panzvimbo 1 unotochichinja nzvimbo. Saka makaenda kupi zuva iri kana muchirangarira? Handichanyatsorangarira kuti kunonzi kwani but kumbari futi but handichanyatsorangarire zita kuti kwatikaenda musi uyo kwanga kuri. Totodarika kumbari toenda kuseri kumaindastry kune mabhawa ari kuseri kumberi. Makastoma kusaidi koko akamira seiwo makastoma? Chakatoita kuti nditozosvika pakuti ukanga nenyota risingachadzokere kunowanza violence. Vanhu veko vanonyanya violence. Hakuna zvinoda pa maybe vajaira vagara vari veko vagara vanotoitira ikoko. Kune dzimwe nzvimbo dzekuti tikaenda dzine varidzi vanenge vachoti tisuve kunoko. Imi chero ukakecho unogona kungoerekana munhu atosvika atomuhaka mukomana wangu mufesi wangu yowe chazoti motobva koyatova hoho. Saka ndinozombobvira ndakudzokera. Zvitoriko nai zvekuti munhu wasarudzwa wadiwa zvako wakechwa mumwe munhu otouya otobvunza kuti munhu wangu? Zviriko ndo zvakatowanda zvacho. Kazhinji ndo ava vanenge vachigara panzvimbo 1 vasingafambi. Saka imi mune musingachaonekwa vanyowani vaya vauya ndo vanenge vakudini iwe nekurwadziwa yandambotaura yemoyo iya kuti kana uchipinda usapinde nemafeelings. Ukapinda nemafeelings ndo pekuti ukazona munhu yazokecha someone unenge wakuti munhu wangu. Kana akakesha 2-3 times ubva utoti munhu wangu. Ukamona ine mumwe auchadi unenge wangoda kuti auye kwauri chete. Kana munhu achipinda mubhawa oti hanzi munhu wangu kana ari munhu wako anenge unodi kumubvunza kuti alright kana uchiti munhu wako sei ambo yako handisi ndina mutsvaga? Sekuti tinenge tiri pakukakavedzerana kutsvaga mari
zvese zvazvimbotauriki kozi kazhinji kacho ukada kupikisana naye kana kuti ukada kuita zveviolence ndo pakuzoguma mazochekana nemapanga kuchekana nemabhodhoro mazorovana mazotemana mazodi saka zvinonetsa kana angotiwo munhu wake Alright, ndopanzwisisa. Ndezvipi zvamunoshandisa kuattracta vanhu vechirume kuti unyanye kudiwa stereka? Maybe hamuendiwo here kana kung'anga kana kupiwa mhenogwezo kana kuti chingave chii? Hainangu kung'anga kana kugwezo kupi, eni handina kwandinoenda. Ndinongoita inini sezvandiri. But chinhu chinozoita kuti maybe pamwe uzodzoka. Kana ukauya kwandiri ndikakubata zvakanaka hangu ndo wangomupfuura mukuru, unozongodzoka chete kutongoziva kuti aiwa ndakambobatwa nemumwe musikana anonzi Ningi ari pakati, aiwa akanyatsondibata zvakanaka, ndo zvinokudzosa. Kwete mishonga inangu handidzosi nezvese izvozvo, ndinodzosa inini pachangu ndokubata zvekuti kana newe aiwa wese kana pakatozobuda mari yakanyatsoti pasine kuti pane vamwe kuti ukatomudza ndikuda mari yakati anochema anowanza kuchema mari yako yakazowandisa zvakazodei. Pandika kuti mari yakati pane mumwe kuti anogona kundipa mari iyo pamusoro peiyo bhanditira zvimwe zvinhu zvisinei nemari iyo yaandipa. Aiwa ndonyatsomubata zvakanaka kozondozoti yamene mangwana adzoke, saka ndofanira kutomuitira zvokuti mangwana adzoke. Zvichida kune mumwe munhu wechidzimai akateerera maybe arudawo kana dzidziso iyo kuti ndezvipi zvamunowana vaitira vanhu vechirume wacho kuti varambe vachinzwa kukudai, varambe vachinzwa kudzoka, zvinogona kubatsira mumwe munhu ari kuona this video? Zvinonzi tingati kubatsira kwaningaite kune vamwe vakateerera. Murume haasi wekungomirira kunzi nditange. Pane vanomirira kuti murume akapinda mumba anotofuga gumbezo totarisa kusedi, iwo ndiwo nengori kumba, ndiwo mukadzi wekumba. Murume akauya unotomirira kuti ndiye achanitanga kutanga nditsvarangu kuti ndizowana kumutangawo. Murume anototangwawo, anotozvidawo. Murume anobatwa zvakanaka. Right. Mataura panyaya dzekuti murume anotangwa. Vanhu vechidzimai vakazhinji vacho vanonyara. Imi munomutanga sei murume? Kutanga murume akumbonyadzisi. Kweiye anokutanga sei? Imi uda kuziva kuti imi munomutanga sei, matangira amunoita, munoita zvekutaura, munoita action kana munoita sei? Kana chinonzi kutanga murume hazvine iye semutangiro waanokuita. Unogona kuti chero tichitobva upinda mumba kana anga akatopfeka bhachi ndakutokatandura bhachi zviri romantic, kwete zvekungorurwa nenyika. Ndakutokatanura bhachi ndakunorisa pakanaka pekuti risamukira kaunyana sekuti munhu arida kuenda mumba kwake kamangwana. Ndopedza ndichitoagarisa apa, muruda tii kana ichiita kana anga asinganwi doro, muri kumwa tii? Ndikuda tii, ndotobika tutii twangu. Tuchingwa twangu tunenge turi mumba munogara tunenge turi matatu 1 2 wakutomuisira pombodzisa mudumbu. Paari kuuya achirelaxa pamwe ari kutotokonya foni yake atorionesa mwana waarutaura naye. Wongouyawo nechemuchesti wosvika utoraririra pasaidi. Wakutanga uchitaura nadhedhi uchipuruzira chingava chest, ringava dumbu uchitaura nawo zviri romantic. Zvekuti iye ega anoguma kutonzwa ropa rake kumhanya iwe usati usina chawambomuita. After that unomona akutsveta foni yake. Kutotenderedzawo rake roko akutoya. But ndikati adaroso ndikumona ari kutinya foni ndobva ndamusiya. Ndobva ndafuga gumbezi ndobva ndatarisa kuti ndichazonzwa anditanga. Anotopedza kutoitokonya foni yake akatoichotowo akatorowo rake akadai. Mobva marara. Paanozoenda kunewewo kuti anoita kuti apinde mumudu. Ndopamunozona vamwe wacho navakuzombosara kwenguva. Murume zvagara anodzoka kumhuri yake. But ane nguva yekumboenda. Murume mwana mudiki andobatwa semwana. Haana kusiyana nemwana mudiki. Saka kudzoka kumhuri yake anozodzoka. But unenge wambostruggle kuti azodzoka. Iwewo wacho kungozvigeza so zvekuti haufaniri kuita wema. Mozoti murume anotiza wema. Kuti pamwe pacho naye romantic uri romantic but une kamwe kauyu kadhati kauri kusirira. Takuenda unorara ngati kweshe mazino. Pekuti pandinoda kuti dedikisa hafaniri kuomera kundipakisa kana kudai. Ndinoda kumupakisa kutota suicide. Anta suicide nekuda kwekuti ndinge ndismela. Ndakuenda unorara ndapedza kudya ndokwesha mazino angu.
kugeza ndinge ndatogeza kudhara ndiri kunhuhirira tumaspray tumaroloni twirimo zvoti chero ndikadai so murume anonyazonzwa kamhepo kari nani kekufema anokasira kupinda mudhu kozi pane pamwe pekuti ndinogona kuva romantic pandiri kushotesa futi bhafa ndinogona kutomubata ndichimudi feeling ari kurinzwa but dambudziko rapo rekuti anditendeukira anenge kuti komana wema uri kuseru mahwani zvezvisina kuzomira zvakanaka saka unofanira kungozvigadzirisa pese uku uchigeza uchishamba uchingozviita zvekungoti murume wako afile comfortable kana ari pauri wobva wava romantic zvinhu zvinogona kutibatsira kuti hai baba tapanzwisisa ndofunga madzimai vese vari kuona vhidhiyo muri kuzvinzwa zviri kutaurwa naatete zvinogona kukubatsirai right. Atete handipa neimwe nhau zvakare ndezvipi zvamunoitira varume zvinoita kuti vakudestereka apa tapanzwisisa kana muchine zvimwe? aiwa ini nangu pane zvimwe panoti kupepeta kamhando kemupepetero hanzi kamutsengero vamwe ndo vanoti kamutsengero kana baba vari paiwa ndingoverenge marata izvi ndikutopa kune vamwe vakadzi vari kudzimba kupane mumwe anoti ndakapinda mumba ndaane kana kuti 5 years 10 years 15 years 12 years ndiri mumba saka anenge ane kauyu kekuti ndaamai vemunhu handina kwandinoenda murume anotozvidawo anoda kunyatsopiwa zvakanaka kwete kuita uchiverenga marata kuti 1 2 3 iye ndiye utofa nekuderera neziya achingoshanda ega iwe nechauri kuita hapana hazvisizvo zvawakabvira kumba kwenyu wakatoya koshanda kuti murume asakuchite futi itoshanda bata nepese paunogona napo kuti uzame kumubatisisa mupewo zvinhu zvinokodzerana naye zvekuti nzi murume azosimukira azode anototeerwa ino ukaramba ukati gwada pasi ukazoya kwandiri ndikamuteera hadzoki murume anototeerwa kwese kwaari kuenda muteere akada kuenda newo kumuteere kwaari kuenda ikoko ini ndikazoteera manje muru akazoenda kwake wakakasvika kuri matanda kana kuti ndezvimwe zviya zvekuti unenge uchingo indoya kuno kundobva ndamuteera next time anodzoka kozi anenge achida kuti regai ndimbondoenda kuyako kwandonyatsobviswa stress yese obva adzoka zvake pasina mushonga. Alright, tichivhara chirongwa because of our time ndofunga tichasangana zvakare panext video. Mashoko amungade kupa ekupedzisira kune madzimai ari mudzimba vanonyima varume vavo bonde, mashoko ekuti kudii? Pamashoko andingada kusiyira kune vakadzi, murume hanyimwe bonde, chero mukatukana, chero mukapopotedzana, chero mukaitirana zvinhu zvinorwadza, usanyime murume bonde kozi dzimwe dzenguva ndo zvinotomudzoreredza pfungwa dzake. Zvandambotaura kuti murume mwana mudiki anoda kubatwa semwana mudiki. Saka musati kunyima murume bonde hakusi kusolva problem. Kunyima murume bonde hakusi kupedza matambudziko. Mupe. Hamuna kunetsana, mukanetsana nemimi manetsana nemimi. Hamuna kunetsana nechi John na Peter vala kunetsana. John na Susan havana kumbobvira vanetsana. Uyezve kune varume, kunemi varume vacho. Chandiri kukumbirisawo ndicho zvimwe zvinhu zvatakuzoita izvi hakusi kuda kwedu. Pamwe pacho tinenge tichipinda muchitibata mumwe mubatiro. Chingogonewo kungobatawo vakadzi venyu nepamunogona napo. Kuti mukadzi wenyu avewo nefeeling yekukubatawo zvakanaka. Kozi hanzi kudogurupeta muswe vadiki vakutye. Kune varume tinenge tichiti iwo tanga wabata mukadzi zvakadini zvakanaka, mukadzi akudzosere respect yakanaka. Murudo munoda kuva nerespect, munoda kuva neromantic, munoda kuva nekunzwanana. Kune vakadzi murume hanyimwe bonde, murume anopuwa bonde hazvinei kuti makatsamwidzana kana kuti hamuna kutsamwidzana, murume anofana kupuwa ndozvo wakavinga. Kozi kuzobva kumba kwenyu uko sadza raiveko, zvese zvaunoda kudya zveveko, but chawakatobvira ukachikutengera kuti uye kumba kwake inyaya iyoyo. Saka munofana kupa zvamakavinga ngazviitwe. Right, aiwa mashoko makukutu. Ngatisangane zvakare pa next video. Tina atete kana muda kuti vadzoke, like the video, share the video. It's lockdown.